kwazisai kwamuri kumativi mana enyika tichivimba kuti tiri kukuwanai nehutano hwakanaka. Nhasi uno tiri Mount Darwin Urban paMount Darwin District Hospital apo vaJames, Senator James Makamba vashanyira kuti vaone kuti ndezvipi zviri kunetsa pachipatara uyewo vakwanise kunge vachipawo rubatsiro rwavanokwanisa apo vari kupemberera birthday ravo. Iswe Drumas Media tinoti happy birthday Senator. Aiwa kukura hakutane harina kuzita ndinonzi Edwin Shamba senguva dzese kabhuri yeZimbabwe. Tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Tanzwa kuti pano pachipatara pane matambudziko akawandisisa zvikuru, naizvozvo toda kuti tinzwe kuti ndeapi acho uyezve vanobatsirika here kana kuti kwete. All this how many patients are here? Then this one, this comes with. This is the postnatal ward. Okay. Our kitchen. And maybe the staff. Magadiko. Can you introduce yourself? I'm Sister Baraba. I'm midwife. Makaita madhilivhari manganenyu tangoita 1 year. It's my birthday today. Oh, happy birthday. Thank you. To you. Oh, happy birthday to you. Happy birthday to you, Baba. Happy birthday to you. How old are you now? 100. How old are you now? 100. How old are you now, Baba? How old are you now? We wish you many more. We wish you many more. We wish you many more, Baba. We wish you many more. Pamberi neutano kuvanhu. Nekunaya kwemvura. Basi nevaroi. And the other side, the FCH. Okay. All right. So Thank can you. we go back Can we again? go? The hospital. And this is the matron in charge. Is it matron or sister? Matron in charge. They run this hospital. This VVIPs. What is a VVIP? VVIP? Very? Yes. These are the very, very, very important persons. So, Doctor, maybe you can just roughly give a rundown of your hospital, what goes on here, your staff,
your admissions, the challenges you have, and so on. We are party leadership, we are Sebere, we are Mduze. The law enforcement, come forward. Come forward. Yes. Okay, thank you very much. Maybe start by just introducing yourself, please. Starting Dr. Mapie, the District Medical Officer with Mount Arun District, not only the hospital but the district. Mount Arun District Hospital was opened in 1992 by the former president, and since then it has been in operation up to now. From 1992, pakavhurwa chipatara. Mishini mizhinji yanga ine lifespan ye 15 years. Saka muchazoona kuti tine zvichemo zvakati wandei nenyaya yekuti mishini yedu yakapfuura 15 years. Saka yakunetsa kumaintain nenyaya yekuti yakapfuura nguva yayo. So panapa tinoadmita tine outpatient department kunosvikira varwere vese zvavo vanenge vabva kumaclinics. Tinokava 22 clinics dzese dzemuno Mount Arun. Pakaita patient inoda kuuya kuno, ndisu tinotumira ambulance yonotora patient. Kana mapatients apano tine madepartments akawanda. Tine laboratory vanenge vachida kuitwa matest avo tinobva tangoita. Tine x-ray nescan vanenge vachida kuitwa ma-x-rays nemascan tinobva tangoita. Vanonge vachifanira kupiwa mushonga vachienda kumba. Tine pharmacy zvakare panapa. Vanofanira kuadmitwa ndo vatinounza kumawards. Then kwatiri kuno kumaternity ward ndo kwatinonyoresa ana mai vane pamiri. Tinoenda navo through process yese kusvika pakudeliver. Vanenge vachifanira kuzoitwawo maoperation masiza tinoitira futi panapa zvakare. Kozoti vatisingakwanise kuzorapa panapa vanenge vachida specialized care ndo vatinoendesa either kupindura kana kuti kwarara. Kana kuti tine communication futi nekaranda. Pane karanda kune mama specialist wekuti zvinokwanisa kuitirwa pakaranda tinongoendesa padhuze. So in brief ndo zvatinoita panapa. Okay. Maproblem atiri kusangana nawo sekutaura kwandaita mazhinji acho ndeyekuti equipment yedu yasakara. Saka unoona kuti chipatara chedu hatina incinerator yakaparara. Laundry machine yedu yekusuka zvatinenge tashandisa haisi kushanda zvakare. Zvichireva zvinokuti tiri kutokumbira kune zvimwe zvipatara. Tiri kuenda kuConception, Bindura, Karanda nekurushinga kunowacha zvinhu zvedu zvese zvakanaka. So izvozvo zviri kukuwadza motikari dzedu, zviri kutikuvadza kuti pafuel. Then unoona kuti tine matanks ataichengetera mvura yekuti kana kusina mvura tinenge takasitowa mvura yedu ese yakaparara. Zvekuti ndo chimwe chatiri kutsvaga wecho kuti tikaonawo kana 10 kana tikaonawo 2 kana 3 ma 10,000 liter tanks ekusitowa mvura yedu kuitira kuti pakune kusina mvura yezinwa tinenge tine chekushandisa. Ndofunga kuti ungonzwa kuti cholera yamuno muMachi-Central ende Mount Arun district rimwe riri very prone kucholera. Saka mvura inotodiwa zvakanyanya pachipatara. Rimwe dambudziko ratiri kusangana naro nderekuti bajeti yatiri kupuwa nehurumende iri kuuya iri mumaziki. Zvairi mumaziki kudaro unoona kuti hapana safe station inotambira maziki. Tikatenga zvinhu mostly kuHarare, by the time yatinocollecta inenge yachinja price. Saka zvinhu zvatiri kutenga nezvatiri kuzowana hazvisi kuzoenderana. Then mishonga mizhinji yedu tinoiwana kuNatfarm. Saka Natfarm kana isina tiri kuzoita futi dambudziko rekuzowana mushonga kumwe kwese kunekuti vanenge vakudhimanda iri US dollars. Then sekutaura kwandaita tine 22 facilities dzatinocollecta mapatients. Asi tiri kushandisa one ambulance. So shuwa chedu ndechekuti president vakatenga maambulance for every district. Asi yedu hatisi kuziva kuti yapapi. Ndo zvimwe zvatozokurudzirwa kuti mukazongoti pushirawo kumusoro ikoko tikawanawo 2 kana 3 maambulance. So for gore rino chishuwa chedu toda kuvhura 3 or 4 more clinics. Pamutwa, paMangare nemuno Mount Arun Durban. Saka kumutwa nekuMangare tinangoti tato pane chimwe chinano because takatoendesa manurses ikoko but pane zvishoma zviri kungogadziriswa necommunity. Then for Mount Arun Urban
hatisati tanyatsowana nzvimbo takangomirirawo kubva kukansel nemakansela edu kuti tikaonawo pekuti tiise clinic muno muurban so that tisaremedze chipatara. I think in summary ndo patiri kusangana nazvo. Pane pautungamiriri huri pano pane vangave nemubvunzo here? Munoziva takamirawo karanda nekunyamambogo. Pane vane mubvunzo tisati takumbira ndiani mukuru ari pano, ndi councillor ndi district chairman kuti vatiitire ma welcome remarks. Kuno kwatiri ndekwa Abakari kana ndekwa Abakari mungatitambirire here kuuya kwaita vanhu neukokwa ukuru uri pano nevanoshandisa chipatara pano. Ndofunga nhasi muri kufara chaizvo. Uyai pamberi panapa toa. Uyai panapa. Tinonge taita ma-introduction kuti zivano kuti anani tiri pano. Again, kutende mese mauya pano pachipatara chedu chikuru cheMandaweni. Tokutenda isunungukai ive nemufaro kuve muri panzvimbo ino. I thank you. Good. Kune zvichemo zvataurwa mazvinzwa. Tingade kuziva kuna chiremba kuti cost yekuvhura clinic mari kubvira pamunotanga kuivaka kudzamara muiti maivhura. Zvimwe zvacho ndonga ndingatobatsirwa naCEO. Tinenge tichishanda necouncil infrastructure ndo vanenge vaine ruzivo. Vari pano CEO. Vari kupi? Ameno havapo yezvinezvi. But just roughly. Kuivaka kusvika pakuivhura roughly. Maita honorable. The actual cost, I know the engineer and the is here, but we are talking of plus 50,000. Okay, yes. Plus or minus 50,000. Plus okay. 50,000, yes. So imi vatungamiri veZANU-PF kuno kuMaundaweni, handiti nevatungamiriri vehurumende ngatirongei fundraising. Munoiziva fundraising ka? Musi wamunoona kuti wakanaka watinoungana tese kana kuchitambwa bhora masikati mauro toita dinner dance kana mchida kutamba masikati kana mchida kuti tiite sei watinoswera tichiwana mari yatinenge tawana ipapo yenda towards kuvaka one clinic. Handiti tingabvumirana kudaro? Munobvumirana nazvo? Madzimai oye! Pasi nevatengesi. Ko madzimai emusi kunyemwerera wani? Ndimika munoita maternity, munochengeta vana kazhinji kana vachirwara, ndimi munobikira. Kose musiri kunyemwerera. Chairwoman? Muri kufara? Sure. Good. Tinotenda. Kune mumwe here anofunga kuti pane zvaangade kutaura tisati takumbira vote of thanks. Metron, muchitaura nevanhu vekuofisi kwangu. Takati tiri kuuya kuno chiiko chatingakubatsirei nacho. Iri kupi list handiyana ane list yepano? Ari kupi? Wana wendi vaenda kuMandare House. But pazvino muchiri kuyeuka zvinhu zvamukakumbira? Ndichiri kuyeuka. Taurai zvenyu? Si zvimwe zvinhu zvataurwa na Tataura kudhara na doctor. Zvokuti sina reta imwe. Kozoya tineni laundry machine yedu iri down. Okay. Kozoya ambulance dzacho dzangitaurwa nachiremba. Kozoya zvikwanisiro chaizvo. Zvokuti yes, we are catering for the 22 clinics. Zvichifanana nelaundry linen yacho. Process yekumboitakura ichienda nayo rundwa nayo kure takes process zvokuti pachanooma nokudzoka mapatients haazowana adequate cleaning. Okay. So pane zvimwe zvinhu zvidiki zvamakataura zvatinhu zvakaita add up to about $600 ndo mari yatauya nayo. Ari kupi munhu ane mari? Vana wendi vari kupi? Munozivana naye wendi handiti? Ndiani ari kusenza nawendi? Imimi chairman. Kana vauya motora mari movapa kuna takunzirai mari inoita $600 kuti mutenge zvimwe pamusoro paizvozvo. Vamusa vari pano? Vamusa muri kuenda hamuri kuwanda? Zviri kupi zvinhu zvezvi zvepano zvaoiswa kupi? Takunzirai cooler bag yekubatsira kuisa mishonga yenyu nechii futi?
pane ma-t-shirts ya chinhu chihombe chatakukwanisa kuwanirai ma-detergents ekugezesa mafloors, matoilets, pane mabuckets then svondo rakapera His Excellency the President vakapa nyika yose through ma-MPs nema-senators mupunga handiti vakatendai kune vanhu vari kutambudzika onai denga racho rinenge riri kuita netemwa hatizivi kuti zvichafamba sei muvabatsire nemupunga uyu saka mupunga takunzirai masaga mairechi ma-50 kgs uyu mupunga wakabva kuna president hauna kubva kwandiri monyoro tsamba kuna His Excellency handiti dear your excellency handiti Dr. vanuzivai muri administrator monyora tsamba moendesa through the provincial office isvike vaone kuti zvishoma zvavari kutsvagira nyika vekumaundawena vakazviwanawo uye vari kuzvifarira handiti pamberi neutano kuvanhu utano hwakanaka kuvanhu pamberi nemadzimai nana baba pamberi nevarwere vedu kuchengeta varwere vedu pasi nevana varoya aiwa tatenda hamene kuti pana ari kupa here vote of thanks Comrade Hungwa vari pano. Comrade Hungwa inhengo yeCentral Committee yeZANU-PF tuyai pamberi tokumbira kuti vatipo vote of thanks. Okay. Ndipe kutenda. Tingoda kutenda utungamiri wose wauya pano. Ndichida kutenda our senator Amakamba. Tinozviziva mudunhu muno mumaundaweni akusi kutanga nasi. Akagara muchibatsira muzvipatara nherera. Saka tinongozvishuvira kuti dai mana mamakadaro muri vanhu muneyeuka nzvimbo yenyu kubva nekubva. Saka tinoti dai zvaramba zvakadaro kutungamirira womusangano tinongoti tirambe takabatana tichita chinhu chimwe chete chipatara ndo chedu ichi zvatinenge tasangana nazvo tanzwa muno tinongopota tichibatsirana mukuru wedu senator tinawo. Saka handina mazwi akawanda nokutenda ma-Central Committee namaishongedza tungamiriri wose wauya pano handina zvakawanda ndinongoda kutenda chete senator dai mana mamakadaro. Ngatize maoko mudenga. Maoko mudenga uko chibagera uko maoko Zakare kachikwengu muri nemuridzo taurai nachairledi wenyu nachairman totaura toona kuti ngakubatsirai sei ndivi kudistrict penyera moita kudaro totaura toona kuti ngaitawo contribution yakaita sei. wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye
my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuwa hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.